Candy Records. Yo! Armageddon. It's me! Mega me! Taive ndiriko vauze kuti taive ndiriko ndakashanda usiku hwese kusvika makuseni hope dzakatomboda nditenderedza pleni apa maipisa musina kana feni mafyaraizamira kukanda makeni ndaive ndiriko kuzidispor center ndiri mc ndichirepresenta maken achinaya kunge muna november asi ndakangoshinga kusvika kwaedza ndaive ndiriko kuzidispor center ndiri mc ndichirepresenta maken achinaya kunge muna november asi ndakangoshinga kusvika kwaedza takavurwa namoroi patakanzi chatanga megafon screw ichikanda maheavy number stereo one baby shoes mike akabata pamuchini pakamirwa nachaipanza pasina chinguva pakapinda lady b achirova madhanzi nevamwe mabebi azishekambunduru wepamtv bvunza radensaiva rekuvip silverstonku singujoina bango makidi ari pamaikatifaisa mutambo pakazopinda iye riki moto tumburi akatambisa mutsoto ndaive ndiriko kuzidispor center ndiri mc ndichirepresenta maken achinaya kunge muna november asi ndakangoshinga kusvika kwaedza ndaive ndiriko kuzidispor center ndiri mc ndichirepresenta maken achinaya kunge muna november asi ndakangoshinga kusvika kwaedza kilati akapinda kuti dzikaridzwa vanhu vakabhilivha sekalazishiwa chaunga wakatambisa maroka zakavhiringidza blooddumpings akapinda kaiza kunge fireman moto akabatidza chiyamen vakadzoka zvaive zvonakidza ndipo pavakaintrodusa boundeleza ndaive ndiriko kuzidispor center ndiri mc ndichirepresenta maken achinaya kunge muna november asi ndakangoshinga kusvika kwaedza ndaive ndiriko kuzidispor center ndiri mc ndichirepresenta maken achinaya kunge muna november asi ndakangoshinga kusvika kwaedza gaspi warrior akarova echikoro type yemastudents akaoma musoro freeman jc pringo spice naswanda pavakabva pastage chaunga chakazhamba shinzomamba badhivanti vakati vhaya nemawaya vamwe vakasvika pakujamba waya kuda kuya pastage kuti vabhige fire pakazopinda tazati achiudza mafanzi pakazopinda shaki sniper storm akazofarisa dhansi ini ndaive ndiriko kuzidispor center ndiri mc ndichirepresenta maken achinaya kunge muna november asi ndakangoshinga kusvika kwaedza ndaive ndiriko kuzidispor center ndiri mc ndichirepresenta maken achinaya kunge muna november asi ndakangoshinga kusvika kwaedza takavurwa namoroi patakanzi chatanga megafon screw ichikanda maheavy number stereo one baby shoes mike akabata pamuchini pakamirwa nachaipanza pasina chinguva pakapinda lady b achirova madhanzi nevamwe mabebi azishekambunduru wepamtv bvunza radensaiva rekuvip silverstonku singujoina bango makidi ari pamaikatifaisa mutambo pakazopinda iye riki moto tumburi akatambisa mutsoto ndakashanda usiku hwese kusvika makuseni hope dzakatomboda nditenderedza pleni apa maipisa musina kana feni mafyaraizamira kukanda makeni